Hama vadikani, nhasi ndauya nenyaya iri kuchema nevanhu vakawanda yekungoitwa yese yese. Unofanira kuti urarame life yekuti ukangodai so wadzvenga, haufaniri kuwanikwa wanikwa panzvimbo. Unofanira kurarama life yekuti muvengi achikudzingirira unofanira kumutiza zvekuti chero ega anofanira kushaiwa kuti muvengi pano kusvikira panzvimbo unofanira kusabatika, unofanira kushayikwa. Chero ukavingwa usiku uripo unofanira kuti haupo. Uri bata gepu racho ratoita nhasi. Nhasi toda kushanda nevanhu vaiva vakungosangana nemhepo mhepo dzimwe zisina basa, nekumwe kutsvakwa tsvakwa kusina basa, nekumwe kungopomedzegwa pomedzegwa kusina basa. Ndo vanongosungwa sungwa zvisina kana tsarukano vaye. Nhasi ndo vatoda kutamba navo. Handikona. Nhasi toda kuti urarame life yekuti pasina basa parunzi basa hapana pana unofanira kusvika uchitonzi iwe ndiwo tachitoda uya pabasa. Vaiva vachinzi ya uyu mukwasha uyu ha murombo hatitoda kumuona pana ndiwo ngafanzi ndiwo mukwasha tati takatomirira. Ko chiiko chiri kunonoka apa? Ndo vanhu vatiri kuda nhasi. Murubata gepu racho. Vanovengwa mumhuri vayo vanonzi mumhuri muno maauya haana dhiri hatisi kunomuona angamire. Ndiwo unofanira kutanga kuudzwa nyaya dzemumhuri iyoyo. Ndiwo unofanira kungwara zvekutanga ku vanhu achitanga kufunga zvavada kufunga anofanira kutanga kuudza iwewe. Manager achitanga kutotaura kuti manager asati atanga kuita zvavada kuita pabasa anofanira kutanga kuudza iwewe. Murungu asati atanga kuchinja mastatement pabasa kasati achese afanira kuti paida kudzingwa vanhu basa kunzi kambani yada kuvhagwa iwe ndiwo unopedzisira kuvodzingwa. Unzati ane murungu aiwa hausi kwete kuti wada iso pamwe murungu angofunga kuti vanhu vawanisa pabasa anotanga kubvisa iwewe. Aiwa, ndozvatora kuti nhasi timbozvikanzela. Ndiwe unofanira kunzi nemurungu pese paari chero ukanzi uri garden boy chero ukanzi uri chii, nhasi toda kumbopinzana pakungwara, nhasi toda kupinzana pakanaka pekuti murungu anofanira kufamba newewe kwete uri kugariswa kutrailer nemurungu. Unofanira kugara kumberi pasaidi, mudzimai wemurungu anofanira kugariswa kumasure uko. Unzi aiwa uyu ngagara apa. Chero uchinzi uri kushanda mumba, uri musikana wemumba, uri kugadzira mumba, ndiwe unofanira kutanga kuverengwa kuti aiwa ka sisi mama vaitirawo zvekuti vaendesa kumusha kwavo, sisi mama vaitirawo zvekuti vanobatsira hama dzavo. Nhasi ndo zvinhu zvandaiya nazvo samadzibaba echidhumbeni. Nhasi madzibaba echidhumbeni vaya vakaipa. Nhasi ndauya ndakapopota. Vanhu vazhinji vari kutambura nekusaziva. Vanhu vakawanda vari kushungurudzika nekushaiwa zivo. Tinokwazisana kwazisana pakira apo madzibaba echidhumbeni pasekuru Gokwe ka. Ehe ka tichiti kwazisani ka tane nguva katisingaonani ka. Ehe tiri kuti tiri kupota tichionana gore ratiri kuda isu kutangana naro rino iri. Handiti hatisi kumira. Saka zvandinoda kuti uite nhasi hama mudikani. Pinda musango chero paunoenda kumusha kana kumbokumbira off chaiko kukumbira kuti ayo murungu ndachimbokumbira ndimbomhanya kumusha kune ka emergency kaitika. Wasvika kumusha pinda musango unotsvaga panhu pafambiwa netsuro. Pafamba netsuro unonokora tsoka yekumberi, tsoka yekumberi, tsoka, tsoka dzese dziri 4. Nokora dzese tsoka dzoisa pabepa handiti. Wobva wadzamba pasi the same nzvimbo iyoyo yawanhingira na paunokora zvetsuro. Wadzamba pasi wonokora vhu rako remaoko, vhu right, vhu rako rekuleft woisa pakapepa. Wobva watsika pasi negumbo pasina bhutsu. Wonokora vhu racho woisa pakapepa. Waisa pakapepa tsvakazve pane nhoko dzetsuro. Tsvaka nhoko dzetsuro 3. Wadzitora nhoko dzetsuro apa wobva wasanganisa zvinhu zviya uchitaura zvauri kuda muupenyu hwako, uchitaura zvauri vavengi ngavandishaiwe semashaikiro anoita tsuro. Ngandivhurumuke muvengi akasvika chero angamupurisa akasvika pandoshandira nganditange kutonyumwa kutiza nditize muvengi asati asvika. Pese panonzi apa zvirwere zviri kuenda ngazvindisiye. Handiri kuona uchitoti muvengi wako ngaakudzingirire but asakubata semamanyana anoita tsuro. Hakuna muvengi anobata tsuro. Mubata gepu racho. Ndozvatoda kuti nhasi zviitike. Saka uchibva ipapo wobva watora vhu rako riya riya unorisa mvura. Paunorisa mvura futi taura uchirisanganisa mune mvura iya. Ndowari paunosanganisa sanganisa zvinhu zviya usi pasina mvura. Apo ukusanganisa nechi nemvura. Uchisanganisa nemvura iya uchitaura ndinoda kuti zvinhu zvangu zviite pese pandinongonzi muvengi asvika, pese pandinongonzi apa pari kuita so. Ndati pandosvika pabasa ndisati ndatotaura namanager anofanira kutaura kuti iwe ndiwe waitaura neni pafoni here uchida basa. Handiti ndozvatinoda nhasi kuti zviitike. Uchisanganisa nemvura iya. Mvura iyi unoishandisa kumwa nekugeza. Manzwa zvandataura here vadikani? Tiri kuti isusu unopinda musango kwete tsuro dzepamba. Unopinda musango wotsvaka pafamba tsuro wonyatsotaimira kuti tsoka iyi ndo 1 ndo 2 ndo 3 ndo 4 handiti. Wodzinokora vhu riya riya woisa pakapepa. Wodzamba pasi nemaoko ako. Wadzamba pasi nemaoko ako aya wonokora vhu riya riya mavhu remaoko woisa pakapepa. Wotsika pasi netsoka dzako woisa pakapepa. Waisa pakapepa right. Wotora nhoko dzetsuro 3 woisa futi pavhu riya riya wobva waisa mumvura wosanganisa zvinhu zviya zviya. Wasanganisa mvura iya iya wakuichishandisa kumwa nekugeza mazuva mangani? Mazuva 3. Izvi tiri kuzviitirei? Tiri kuitira kuti pese paunosanganikwa nemuvengi haufaniri kuwanikwa. Paunowanikwa nemuvengi, paunovhimwa nevakaipa haufaniri kubatika. Chero wakavata chaiwo unofanira kuti uchisvika panapa unofanira kuti anga ari panapa izvezvi anenge asipo. Iwe utoripo unofanira kunge ushaikwa kunge usipo iwe uripo. Handiti? Wakugeza nekumwa unofanira uchipopota uchitaurira handiti kuti muvengi ngaasandiwana setsuro. Muvengi pandongomunzwa kutaura ndofanira kuvhurumuka setsuro nesaidhi rasingafungiri sezvinongoita tsuro. Muvengi panondidzingira ngaasandibata sezvinetso. Hakuna muvengi anodzingirira tsuro akaibata. Hazviite. Hakuna munhu anomanyisa tsuro akaibata. Kuda kana atoita mbwawo zvoita zvimwe zvinhu ndopangasabata tsuro. Saka unofanira kunge watombotry, haufaniri kungobatwa nyore nyore. Unofanira kumbotanga munhu akumbokutraya okushayiwa. Haufaniri kungotumirwa zvimhepo zvakaipa ipa zvongokubata nhando nhando. Aiwa, unofanira kutomboshaikwa pese panonzi ndiwo waita chinhu ichi, unofanira kutoshaikwa kunzi aiwa, haasi iye. Aiwa, afunga kuti uyu hatimuoneoni pane zvinhu zvakaipa. Haufaniri kuonekwa panoitwa zvinhu zvakaipa, haufaniri kuonekwa panobiwa biwa, haufaniri kuonekwa panodhakwa dhakwa, panongoitwa zvinhu zvangoipa ipa. Unofanira kushaikwa uchinyatsotaura nemwoyo wako wese. Paunondidzingirira, ngandimhanyise mamhanyiro anoita tsuro. Uchipopota, paunonditsvaga, ngandishaikwe sematsvashaikura anoita tsuro. Paunondidzingirira, ngandivatize sematiziro anoita tsuro. Handiti ndozvatiri kuda kuti zvako zviite? Haufaniri kungodai so watosungwa, kudai so unongosungirwa zvimhosva zviri zvako, kudai so mapurisa asvika atokutsvaga to. Haiwa, hatifaniri kurarama life yakaita seiyoyo. Ngatirarame life ine ungwaru, life inotiza kunge tsuro, handiti? Life inonyumwa nyumwa ngetsuro, vachifungidzira kuti chabuda wakadai so, unofanira kubuda wakadai so. Vakakumirira pamukonga wakushayi setsuro. Uchinge wapedza kutogeza chete, unonzwa kuti aiwa, mazuva achidhumbe makapenga, mudiwa wangu chai chainditiza tiza ka, aiwa, adzoka ega, adzoka, adzoka panzvimbo. Mari dzangu dzainditiza tiza dzi, aiwa, dzapindira. Vanhu vaiva ndivhara vhara vaiva, aiwa, ndo vari kutouya nazvo, vachitotaura kuti a shamwari, aiwa, hapana kana problem. Usina kutombobvunza munhu, munhu anenge atouya kutotaura kuti aiwa, mabasa aya wainzi kuti ushaya mabasa iyo, anenge ouya ega. Unobata dhiri racho, mabasa aya waiti aiwa, mabasa ari kunetsa, mabasa anenge ouya ega. Baba, vakomana vese vaikuudza kuti ha chakudi vaya chengeta mwana he chichi, vairamba, vanokufonera, vanokufonera kutaura kuti aiwa, shamwari ka, uya nemwana shamwari, tizogarira pasi titaurirane. Chitouya, ngatitouya titotsvaka munyaya. Vaitaura kuti hauroorwi iwewo ka, vanenge vakutokuudza kuti aiwa, next week iyoyi yamuri kutotaura ndiri kutonoroorwa. Vaitaura kuti hauroori iwewe, unondidini, handisi zera rako, vanenge vakutokufonera ivo kuudza shamwari, asi waitamba neni kai, waida kundidiko pai. Shandisai zvinhu zvandakuudzai semaudziro andakuitirai. Hapana choda kuurawa, hapana mafuta ada kutengwa, hapana zvoda kuita sei. Shandisai zvinhu zvandakuudzai, zvinhu izvozvo chete. 3 days uchiita izvozvo, paunomwa nekutaura, paunogeza taura, uchipedza kugeza ubva wamwa, uchipedza kugeza ubva wamwa. 3 days chete muchandudza. Two, ngatigeze kusenseni. Kune vaya vanononga kubasa, kubva kumabasa, ngatigeze zuva raita se zuva richangovira. Wapedza kugeza, vhuri yariya rinenge rasara neriya toto handi wageza last day raunopedzera kugeza, tora vhuri yariya unorasa pamaradzano kana chero paunongoona kuti haiwa, panapa panongosanganisa road, road dzongosangana panapa, chingondoenda payo, ungonorasa, ungonoribheura. So chongoenda kwaisa mukapepa, handirosara mubhaketi, handi zvinhu zvosara mubhaketi nenhoko dzedze, handiti? Ubva ungotora, ubva unozvikanda pamaradzano, chero ungava kumusha kana ungava uri kupi. Ehe, kutoti mombe dzako iwe ndodzotanga kubiwa. Ha, iwe, imba yako iyo ndonotanga kufa. Nai vedu, tozoita sei? Iwo ndonotanga kungovengwa chete mudzinza renyu. Iwo ndonotanga kuvengwa urwani, ndonotanga vamwe vese vachidiwa mudzinza, iwo ndiwo hwani unotanga kuvengwa, ndonotanga kutukwa, ndonotanga ita sei. Landlord asati abvunza mari, anotanga kubvunza iwewe. Ah, imi, landlord ungopfuura asi anotanga kuona door rako iwe, ndo ranotanga kuona kuti aiwa, landlord ngambokudza kuti aiwa shamwari, aiwa, kunyagara panapa, aiwa, this month, aiwa, ngatimbosununguka, nyatsotsvaka mari yako usingamhanyi mhanyi. Munhu wese ari kuziva zvinhu zvakaoma, but iwe ndotanga kuomerwa, ndotanga kuonekwa sekuti zvinhu zvako zvakaoma iwewe nevanhu. Aiwa ka, hatidaro. Stay creative, subscribe, share, udzanai, udzanai. Hatidi kuti tize tidzidze zvinhu zvidiki diki zvazvina mari yandiri kuda. Hapana mari yandiri kunzi madziva tumbeni, ngativapei mari, ngativabhadharei pakutidzidzisa. Subscribe hai, kusubscribe ko kunotipa shungu nechidodo zvokuti tirambe tichikudzidzisai, murambe muchiyambuka pasina mari yamunobudisa, pasina kana chatinokwerera, chikwere chaunosana nacho. Tinoti munhu wese apone, munhu wese ngaayambuke. Tichidzidzisana pano pakirawa panapa. Kirai yauya kuti vanhu vapore, kirawa yauya kuti nyika ende mberi, pasina kukonana, pasina kugumbukirana, pasina kutsomewa nezvakaipa, pasina kudzingirwa. Kutsomwa nezvakaipa kwekwe dzitori mhepo dzaunenge uchitopushirwa nevamwe vanhu. Pane vamwe vavengi vanenge vatokudzindirira, ndo vatawira kuti aiwa ka, kirawa ino ira kuyambutsa vanhu kana ive kirawa yauya kuzoyambutsa vanhu pasina muripo, pasina kubhadharisana, kungosubscribe chete nekulike nekushare kune dzimwe hama dzenyu dziri kune mamwe mativi enyika, kune hama dzenyu dziri kune dzimwe nzvimbo, dzizive kuti aiwa, madziva chidhumbeni ayo vauya kuzoyambutsa vanhu, madziva chidhumbeni vauya kuzotipa zambuko. Handiti hapana gwenzi rataurwa apa, hapana chinhu chataurwa apa, kungoyambuka chete. Wodzvengwa nezvakaipa, wotiza zvakaipa, wonyumwa nyumwa. Muvengi akasvika usiku wavetesa, unofanira kusvika chete, ha, hapo iwe uripo, unofanira kuti ha, hapo. Handizvo? Stay creative, stay creative, subscribe, like and share.